Makatange kutudza zita renyu rizere. YeChimurenga iri kumusha ndinoitwa Sydney Musarira. Ndakaberekwa muna 28 December 58. Ndikaenda kuHondo muna 76 ndine 14 years. Ndakatrainwa kuTanzania at 76. By lucky ndakava ndadeploywa kuno. That was 77. Ndakatanga kusenzera kunyadowa. Ndapromotwa nokumba ndapiwa section. Ndaiswa mutandao. Nduma ndaisenza ndiri zvokuti musi waro wakomanawa ndanditori pachikore ndege dzakatopfura nepamusoro pebhesi yangu ati hey ende wakomanawa chakanyaondirwadza anga atori marecruits. One wangu watobva kutraining wakabva kutraining muna March apo wakazobhombwa muna April. That is 78. Saka vanhu vanga vasaita experience ichi yeHondo. Ndo zvakaitika pa in short. Ini ndichitsenzera mutanda ndibva ndapromotwa svikanda pane chigana ndakutochengetedzwawo kuti chef newakomana wangu svika Hondo izopere ndozoenda ku6-5 kuru wangu. Okay. Ko iwo vakomana vanga vari vangani pavakabombwa? Vakomana vangu vari 12. Wandinonyatsa kuziva besides marecruits apa paina comrade this one uyu atoripo patanda vanzi same order mashizha Zilife aripo patanda na snake chinyang'anya ndiwo wakabuda apa because pa 12 ka 29 wakafira apa wana akandofira kwamapara village ndinambotaura mashefu tiko umwoyo zvikanzira kuti chazoya chimuona tambo yondesa awo. Okay. Saka awo wakazochengetedzwa nani? Nevabereki vomumusha. Okay. Alright. Ko imimi zita renyu remuHondo mainzi comrade ani? Elias Vichapera kana kuti General Obasanjo. Okay. Because taichinja mazita because indakambopinda pareward ye100,000. Because I was very rough murungu. Because apatani chiri kuzvinzwaka. Tito pafana hande kuwarowa mani. Kuna 1 week ndina chidya chicken aiwa zvichitibva. Handika koma zomboro wambanje topinda yedu zvitoarikita. Because gore ofei kunaka kwayakaita matrainer atakaitwa nemachina waita kuti munorwa munhu just 2 minutes. 2 minutes marowaka within 1 hour mune makugomo. Because gore ofei ndiye kuita sei? Iwo pauchaonza ndege inaira sei? Ndo mararame yataita iwa. And mostly chainya kutibatsira muHondo taiti tikasvika paarea taiona nemasvikiro ndo chekutanga ndosaka muri kuona nhasi ishi my god Allah ndiwo mwaoti Allah chicho chichi ibute taiti kana tasvika munzvimbo tinotoisa pasi tokuti mudzime muno tagarawo pano ndichengetedze. Before that totanga kutaura nemasvikiro enzvimbo iyoyo wochitipa marules kwakune marules ekuti hamufani kuuraya vasikana 1 hamufani zviya zvekumhorosana zvokudai 2 3 masvikiro akakuti uyai kuno they will give you advice kuti it's like ipapa pakabhombwawo svikiro remunomu rakabuda rikati wakomana kana wasvika wakangopedza kudya ngawaite sei ngawarowe pasi wega wakatanga waitira nharo zvanzaiwa hama comrades idzi isimbika tinoridza rainzani svikiro Nyatsanza. Ndiyo Nyatsanza. Okay. Alright. Saka iyo andazwa mchiti 9 ndo akatsakatikira muno mko vamwe havana kwanisa 39 which 8 ndiyo kwa mtoko kwa yakatoka. Aishikirwa pahanzvadzi yake. Saka tobva tati -1 kuzoti 1 ari kwamapara. Apa vanhu vari pa vanaopera. Ne 1 akatorwa kwa Jose akabvisa akaenda kune chengetwa. Saka masara vangani mukati umu? Zviri kunesa wakomana waita rashi vanhu varimo wakatowanda vanhu vari mukati. Okay. Ko ndanzwa kuti hanzi pane zvanga zvakunetsa vanga kunetsa vakomana munharaunda munomu vachitadza kugarisika zvii zvazvichiitika? Chinoitika mweya yeHondo imimi kuuya kwakaita vanhu vakangouya vachitauya kuona sisi patakazoya second time takatukwa nevakomana muramba muchiuya kotiona vaikutukai sei mutsanangurirewo ivo papa?
vaiuya kuhope here vaita sei? Handimaona mai vangu vachinzi chief exuma ndiwo vanosvikirwa iwo. Saka patinongosvika dai mweya wacho unobva watosvika kutaura kuti ndini ngisososo ndobva kwakati like Monday awo. The very day atakauya akanditi ko chef ndiri undiziva here ndikati umbori ani svika ndinonzi Richard ndikati I know you very well. Zvikanzi ningu unomuziva ndikati ningu unomuziva here wari kupi ndikati handisi kuziva kandi wanhu iwoka wari umu ndosaka ndikuti vanhu vatorwa vashoma bcause zvaitoratidza kuti wanhu iwo vatori papi warimo. Okay. Saka vaikutukai vachikuitai sei futi ivo macomrades acho? Hanzi nyaya yaitaura ndeyekuti imimi muri imbwa wacho ndeyekuti hondo yakapera hamuna kutitaurira wani plus hatina kuenda kudzimba kwedu kaisa. Imimi tori kudzimba kwenyu munove mhuri dzenyu and like anditi ko isisu tiri kuita nezvei. Handimanzwa chairman achitaura kuti chief exuma achitaura kuti dai hurumende yapindira tiri kutopump out mari dzedu dzekuti wamwe wedu wawigwe because kuti ndirarisoka undiona pamwe utomurota so zvinotonetsa. I wrote a big report yandakapa chairman kuti pakati because I was senior nese mana tanda kwesoko ndakanyora mune macomrades vakawandisa nyanga ino and otherwise pamwe utotora kana gore. Okay, ndokumbira phone number dzino. Imo muno hondo yakarwiwa zvakaita sei munzvimbo yenyanga ineyi makanga muri paground? Hondo hondo yakarwiwa but zvakaitika apa utengesi wakatoitwa masoja anga ari apa saka waishandisa binocular ndokuona wakomana zvazvangoitawo sezvavanga wachida. Kurwa hondo chachiripo pagore raofe ndechekuti ava varume ava vakarwa hondo ndosaka muri kuona wakavhetwa kunzi wapiwe mari because ndiwe munhu andaitotuma kuti haana pfuti ndomuti endapo undotarise murungu asina pfuti kudaro waienda vamwe wachipfurwa vamwe wachibudirira ndiwo waitipa mainformation kuti zvakadai ndo mararamiro aita gorira iwai. Ndorangarira munyaya dzinonzi kunyanga kuno kwakarwiwa hondo mbiri dzine mukuru mbiri. Ngatitsanangurawo kuti hondo yakarwiwa kunyanya kuarea inoi zita rayo inonzi chii? Ngotitsanangura muchirimo muno munyanga kana kuti wakabatanidza nyanga naisoko mamuri muno ndio pakabhombwa kapacheta hondo yandiri kuziva ndini ndakaita that conduct apa pabiri patanda because tanda nenyanga kazvakadai. That was 78. Do you know that we are Paul Bruma here? He was my PC that time. Takasangana maskusa. Ngoma 77. Babhuku rinonzi Murinda Shaka. Ndaikomanda vanhu 4 ndege 16. Yachi pachitoko plus 1 spare. Tikaumburudzana ndikamhanyiswa nehelicopter. Vachimbodonedza dzikisatambo kuti iwe bata. Bozi aitodai gumbo rake so mairidzwa record inoti bhutsu mutandarikwa yamapfumo ndiyairidzwa vaumwe nemusikazwa ichi chaiwa kuti dhumirai vana kuhondo gandanga because machopa avo anga ari one sided machine saka akarova kudaika you have to turn kuti uramba wakadai uramba uri kuside kusina machine saka unongomutaimira wapa because helicopter kaachiteni chop paanodai then woita sei because dzadzisa madhoo ndo maroera atadziri kwete kurova simbi hairoki bamedem hairoki zvokumhanya ende plus rafu yehelicopter kana waine lanza unogona kuirova apa inobva yadonha pauri newe watofa kana vanhu vari uko vanoparara. Saka gore ripi ramakaendeswa pa100,000 reward apa? That was 78 muna February. Makabatwa? Aiwa kubatwa kudidi. Habana kakutengesa here. Wasikana zvindi waitengesa. But chakazondinesa macho kuti ndege dzakuuya turipo twainzi tumaspota noduzo. Twaitodoneza mapictures angu ndakatorwa kuguma muno. Vaitoita zvekudoneza mapictures. But I wonder why kuti mapictures angu kudhara kwakusina technology yemazuva ano saka hameno munhu kuti zvakambofamba sei kuti zvongoti ndiniko reward 100,000. Saka maitsvagirwa muno munyanga chete here kana kuti nekune mamwe ndaitsvagirwa tanda chikore because zvaitika ngezvekuti mafarms ese kusvika kunonzi kucornerstone ndisi takarowa rungwesewa torowa futi kutanda uko tichiwapusha mapurazi ese anga ari apa kusvika kwamukarakati saka waitoziva kuti
section yanhingi section iri kukomanwa nanhingi yarova apa waizviziva varungu wezva vamwe waingorova zvokutiza kamakomurezi kuzoya atine jinja taitira kuti vakomana kana zvichiita ngatitotore pfuti ndo zvandainya kuda izvizvo because taida waka promotion kuna tongogara tora maFA toya nemasvinga so nembe dzatokwira harikwanga zvitaurwa saka dzakakwira yakazopera machi detachment commander detachment security detachment security unonga wakukomanda detachment toti zvakaita kubva pana Nyamombe kudai nyanga yese ndiunonga mukuru wacho nditaiti mudzviti handiri kusecurity manje ipapo koya makura seiko ipapo because ndakaenda ndine 14 eka that was 76 ende kutraining kwacho handina kuenda zviya zvokuti ndakachuzwayo mota dzakauya vakuru vaingoti mamonya ndiwo waipinda muri monya akamfana saka takangoti mota yakuda kuzaremba nangotukutirawo ndadaidzwa shamwari yangu atori mupenyu so ndikati iwe basa kadi katapinda tasvika ubhera zvikane mashefu ufana dzoka zvikane mafurerimo because waibhombwa kane rodhisha nampodi comrade ari kuenda basi Tanzania tikati bo takutoenda kaisa chainetsa parefugee ka nzara tete nzara ndiyo yakauraya vanhu vazhinji kwete kuti hondo kutofa wezi unogona kuswera kana mengo mbishi dzeni ukatoona mengo wako kutotema mashizha kuvhara kuti munhu areke kudziona musango hose wako bawo wangomerawo mondo maisavhekwa nenzira dzakasiyana siyana ndi vanhu vaitoti komanda iwa ndani makomanders edu chaiwo really because ukapiwa instruction kuti iwe usaite zvawasikana uchiita vamwe wacho ndo zvainya kuvaurayisa mostly makomedzi wangu wakuti hondo yapera liberated zone vaingofamba masikati and the like chingoita kana vakomana vakarwa pavhira apa 11 ongoro munofamba yenyu masikati varungu vatori mugova hondo yatopera pane 38 pavhira 78 futi hondo yanga yatopera aiwa 78 okay ndiwo kutozi kutone nyaya iko vamwe wakaigwa 12 vamwe 10 zvichingodaro but pane 38 naona chimbwidwa nemacomrades ese ndakapiwa futi na chief of defense tongogara cheto wainzi nomira zvakaita wokandirwa vamene hondo wotoenda wotozwa kuti yako asi munhu akatrainwa watobvisa magrease chop ukangoitwa nedza chete tongogara out go back training I was a tough man ikauya ziso rakapyuka sekuru aitotyisa kugara uyo toti ewe pistol imweru kumweru shoot him agari musoja aya ndatina komanda kwaye pamadonedza ngani ndege chinoitika pakurudzirana mainini yanonyasa kuziva kuti ndakarova ndiri 1 out isina vamwe apa ndakairova choka woi zvandakaita akandivhekisa handiti ini ndairamba ndiri kusaidi kune kusina chipfuto saka time yakadai kuti atore engo yekuti andirove ndikati open chance ipapo pasina door apa mandarova co-pilot napilot vaitonheri padhuze neno kwayatodera kudhuze nemaconastoro we speed yeka iwe ukairova nespeed yaichinji inoramba ichingoenda chete kusvika manje rutotsva ndozvosvika pakuti system yese yaparara igore ripi iroro 78 yaita 78 nana machi taitofamba maini kwese kwana mutoko takaopareta iyoyo yamunoziva kana muchiziva kana chikoro kabva pachikoro paipa kuendawo ii mutoko yese ukangopira ziro vanoti yaniko nyagadzi wautopinda yatoo mutoko kunana dzimairo watopinda mutoko mesi ndima taibhombo dzaini sangano wakomana yakwana mutoko hondo yamunoti imimi yamakarwa yamunonyatsorangarira ende yamakapona imimi ndeipi yandakapona yanoti apa ndakapona shuwa ndine 2 toti iyo apa pamurinda shakara takarowana ndikapona right kozobvi second one yacho zvaitika isusu taiti hondo yanga yakura pasabvumirwa kuti maisabvumirwa kuti mubve muzoni tane mazoni kanonzi mazoni aya imimi kana muri muno muda material wari uko next zone ndio vanokupai
Gozi kubuda kwamunoita mabhunu anosara achiti occupy that zone. Saka isusu taisupply akomana nayo kwamukarakati. Takabva machikore kuma8. We are heavily armed and heavily carried. Makasha zvirunguka. Makasha kuti ukuno wakanzi landmine. Ubva zikasha ukune AK nebhandiria. Sekuru unofamba so. Mwana anodhumira pakuti uchitorara. Oh, unotorota kuti yake arikushika. Kukutsira. Saka tasvika kunonzi kwadhumaira. Tikati ngatipinde neapa. Taida kuenda kunonzi kubokwe, gomo rekubokwe rinoera remhondoro kwamukarakati. Isi zvatinoziva manje ndechekuti nharo dzatakaita dzadzito dzekuti pana unoda kutofara. Paiva negap, unoona igomo apa pane gap. Tinoda kuenda kuseri kwegomo. Nharo dzakatangira apa. Ini ndikati aiwa handiende kuseri kwegomo. Vamwe vakati aiwa ngatipinde nepapa. Vangu wada kupinda nepapa watitendera. Apa patinoda kusangana apa pane kishini yeumwe mudhara. Ndipo pataitora mabhurangeti apa. Saka ndichisvika so ndakasvika kuti mudhara yabati ndiwani. Ndikati makomrade makazara urungu. Manatobva papi. Apa paya kauya soko. Abhudu. Nato idzi ndakatorwa baba makasha ese. Akati akatsvairwa haungamhanyika nekasha undomhanya neupenyu wako. Kumura zvese zvimabasa marasa pasi. Soko kuti kasha nechimamba unozvida zvese unotomhanya iwewe. Dzimwe dzinonzi amigo idzi dzadzidzi giant so baba dzitoona murehwa senda dzatosvika pamurehwa senda. Wena wamurehwa senda mabudu. Iyezve akopinda kuti mukati. Asi zvazvo ndipeka murehwa senda wanokawo shit unongomhanya. Ndarakati ndeuyangu maitogara mudzimba hakuna miti sadza rekonobikwa nendoo yemombe. Oraiti hakuna miti yakawanda. Haune muti kwamukarakati unonga waiswa nayo. Saka maitobikwa sadza nendoo. Kana makagara zvakaita parubikwa aka mune muri kudzimba ndo maposta acho ndo chakozvekongorera pakadasa pabhindi vana muchibva uri kufamba wakunze kana mada kumuvha kubva ipapapo unogona kufamba kana masikati nongotora kana jazi eke yako wesa wotofamba nekamutondoro uno akatokuwa nebhandovataaara korira iro so toenda so aita akamudhara ndopatatina maborusi wanga wakuziita zveshuwa kutora kwakutoenda mumunda munhu woita senge ari kusakura ada kuona hake mafambiro zvinenge zvichiita kana kubata gejo kana kubata geje wanga wakubata ndiwana 77 waku ndiwo mazuva wanga wagara mudzimba iyaya. Wandi kutaura masungo oyo akamharwa nehelicopter kwamukarakadzi. Uyo wenyu mudhara baba warusi. Right. What happened? Wamusana warunguka. Was kuplane kwamukarakadzi. Right. Saka andiwanhu waichera madhunduru. Saka wakamhanya wari nomwe anga ine lanza. Iye anga ine inonzi MMG. Medium machine gun ine chiplate pamusoro apa. Nonga wakaisa mabarrels apa. Inotofamba nebarrel respare. Kana unonga waitaura nyoro. Kana barrel rakusvika unongopisa taura rako nyoro riya waisa barrel chidambura vanhu. Saka varungu vaitoda kuti kana vachikuataka iyi vanoda kutanga kurova munhu ane heavy machine gun ngozi anovaparadza ndo zvaitsvaga izvozvo. Saka vaataka nevarungu obva vati muchidhunduru so unoziva helicopter yakanyatsa kuuya so handi kune mahelicopter ane zvimasimbi so ndotine mavhiri ingosvongogara kudai wamharwa ndosaka maiona baba wangu sachipenga aiwa brinzeti dzadzakudaika muchindao vamhara manje awa uyu pilot ati go and check awa vari kuzvinzwa manje vari apa vangu vakafukidza kuti nemarenkoti marenkoti ave mvura emunhu asekushema saka uyu ati go and check uyu achitiwo co-pilot akati go and check apa chiri kuti pane zilight baba right
unofunga kuti zvinhu zvaputika riri pasi wachitoni vari vai 10 minutes varipo saka time chakati zvikana masungo akachaidzwa ipapo sitsa zvatopedza basa hande ipapo murezi yodonhereko ikneswa rimabhunu ndomaherikomadoa akavapedzesa herikopta chinhu chakasimba iwe waitotamirawo pasina chinhu baba wezuva ravasimbika uripedza nyere mhari hapana chaunombopfuura baba edu saka imi makazonzwa shoko rekuti hondo yapera mamuri kuti baba ndaenda kwachikori kwachikori ndiko kwanandani rakauya nani ende makarigamuchira sei aiti pakauya shefu mumwe ainzi akari general staff ainzi comrade boas akasvikira unyadowa uko kwakutumawana mujibha kuti taurai makomunisi kuti chii hondo yapera boizi kati kana autotengesa munhu yeye apa mange zvadzaita manje bhoa dzacho dzasvika mabereki payo dzinga wabereki kuti makomunisi ari dzikutori dzapita kunge vanhu vari mubhora makomunisi akati anotenga unodzapita gore rapita uya kwasembopoi kana ataramba vazoona kuti nowe yandaenda naye kwakusvitaura wabereki no komana waubuda vanhu sikati aiwa toda kusara nedefense mumashure hatiendi teseka kwasembobwe totsvairwa right tasvika pasembo point makaenda kupi pasembo point yekupi paeco okay apa ruwangwa then tasvika paya iasembo point kai but isati akapiwa mutemo nevarungu kuti mimi wakatisiya tumapepa tumachiya tuchena takasungirirwa mumiti kuti ndinoguma apa anditi totipa migano saka pawakatipa migano iwo hana kuziva manje kuti kumakomaru uko kutone maheavy weapons takatomaunda kuti chidei chauya kurowana panapa wadzika paubva papolice camp paya wari 15 takataura kuti ceasefire hakuna anobuda wapfuura pabhande paya zvikati nemashefu makomunidzi akabuda ipo ndosvika over 200 kuendera vanhu 15 varungu vane mabhono ekutovaona hei tawingwa vadzauya ndege tatine maitalians newekufiji ndio mamonitary forces atati nawo vaka chef please don't fire tell them please we are told I'm going to order my guerrillas to fire you are breaking ceasefire why I was a good commander amurungu akaombera chopera no comrade varova ready kurwera mabhunu aya dziri 2 minutes vawaenda hondo ibva yapera wazoti aiwazve waida kumbotisheka udaona kuti zvakamira semapowers pachisa takatozvipira kuti aiwazve hazvive kuti kana taapanapa tinongorohwa seishwa totodzorera baba because zvombo zvese zvatairowa nazvo zvazva okay maona manje hondo yanga ine tactic plus yaida kuteerera marules aunopiwa nevakuru vamacommanders vako respect them kwete ungoti hayi nekuti mufana ini ndakakomana namahiya aya ndiri mufana mahiya anga atone ndebvu ndisana ndebvu ndakamira 82 hondo yatopera mai manje mahiya anga atone nendebvu nezimhanza apa anga akaita form 4 ini ndiri grade 7 different yacho muriona komana ne grade 7 grade 7 yakangora kana kukomana ndongoriwise no wakati yawangwana because madhara ida munhu ari action kuti yo watoronzo warungu wotango wakamande kuti wakauya kuwarowa warowe right not nokia